Nauye succession achizosvorwa, vakomana vese nemaloyalist vari kupusha for ED 2030, aiwa vachizonzi vakomana ava vari inhuman, aiwa vari kuviolata mahuman rights. Inoda with the current situation munyika yeZimbabwe, vachiramba kuprolonga the term yemutungamiri wenyika, vari kuuya vachiti vanhu ava havana tsitsi nechizvarwa chenyika yeZimbabwe. Sandapinda mashoko anobuda achiexposwa nevakomana vekozwa kutambura kana kutambudzika kuri kuita vana vevhu, vana vechidiki vari munyika yeZimbabwe nokuda kwethis regime. Not subscribe or like or turn the bell icon. Team labva ende kozwa anoposta these touching pictures amuri kuona, vanoyanyora achiti said those in power have decided to ignore real issues affecting the people to focus on succession, a sign that they don't have people at heart. We expect bread and butter issues to be addressed, salaries, pensions, electricity, healthcare, among others. Munyaradzi Alex Yoshoko kozwa anoposta picture muchiona aiwa nevana varadzi kumarural areas, zvamuri kuona kuti aiwa this picture aiwa very very emotional, ramuri kuona kuti aiwa vari kutoshare maheu zvatinyazokuona kuti life is not easy. Anoposta another picture ramuri Zimbabwe flag yamuri kuona kuti inoshowa our national emblem but yakadobvaruka zvayo, noda kuti vanhu vari kutadza kutomende nazvinhu izvi zvinotaridza kuti our country aiwa yava mamvemve. Mashoko ari uya panopaitogwa nevakomana vekozwa vana munyaradzi Alex Yoshoko vachiti aiwa vakomana vari kuramba vachipusha for ED 2030, those guys they are inhuman because there is a lot to be addressed. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Vabvina comment section medu mudze mafunguro enyu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.